Nyange Tinashe Mugabe akaramba kuuya ka. Hapa zvimwe zvachona zvoti mufana ngoona mega mwana kuti munhu ndiyo. Eufanana kuita mabhanzi kuda somewhere ku. Hi guys and welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Kutira petina uploada even masini ari kupisa zvekutenderera ma street ese social media nokukandira ipano. So guys, now yetinayo today. Now yetinayo de chikomana chinozi Oriano. Chikomana ichi chiri kuchema zvikuru, chiri kuti pane chitsotsi chakaitika, chiri kuti pane chitsotsi chakaitika between iye and Jah Prayzah. So chikomana chiri kuti chiri kuchema kumafans acho chiri kuti hanzi panofana kuitwa ma D.N.A. pari kutodiwa Tinashe Mugabe kuti aite ma D.N.A. because mufananiro wakaita na Jah Prayzah atori ma 1 ende chokwadi iyo panofana kutoitwa ma D.N.A. guys. So tisingapedzi nguva yenyu regai mbooneka short video kaanoimba, anotoimba kunga Jah Prayzah nemasongo ake akadofana na Jah Prayzah, then tozokuplayerai video rataura kuti panofana kuitwa ma D.N.A. zvonerei. Right, I hope a video mariona guys remasongs ake. So unongoimba unga Jah Prayzah, zvese sound voice zvese unongoimba unga Jah Prayzah. So chiona ika video kamwe kacho kaakataura echiti pari kudiwa ma D.N.A. watch Ogwizi. Aiwa pamwe pachona tunoramba zvedu kuti zvisizvo. Nyange Tinashe Mugabe akaramba kuuya ka. Hapa zvimwe zvachona zvoti mufana ngoona mega mwana kuti munhu ndiyo. Eufanana kuita mabhanzi kuda somewhere kufanana nemunhu chomwari kana inini aiwa mumzi wangu mundaraunda ndawabvunza kuti zvafamba sei apa kuzi ufanana kwachona inini handichakugoni shamwari nhasi ndiri mukombi shamwari umwe munhu kwakutanga kuscreama shamwari ndakati kochiko zvakanzi Jah ndakuona Jah apa kuti uzoti handisirima unongakunyadzisa munhu zvingoti ndini zviri sei muri sei mafanzi naiya kumwana zvimwe bvumai kani.